usiri priority. Hakuna munari busy. Hakuna munari busy. Hakuna munari busy. Hakuna munari busy. Hakuna nyeperwa. Hakuna Nenge usiri priority. Hakuna munari busy. Hakuna munari busy. Hakuna munari busy. Hakuna munari busy. Nenge usingadiwe tete. Hakuna unenge usiri priority. Hakuna munari busy we. Hakuna zokuti busy gaiwe. Munanenge usingadewe. Unenge usiri priority. Hakuna munari busy. Hakuna munari busy. Inongori prioritization. Unenge usiri priority. Hakuna munari busy. Hakuna munari busy. Hakuna munari busy. Hakuna munari busy. Hakuna unenge usiri priority. Hakuna munari busy. Hakuna munari busy. Hakuna munari busy. Hakuna munari busy. Nenge mkingonya pewa we. Hakuna unenge usiri priority. Hakuna munari busy. Hakuna munari busy. Nenge usingadiwe tete. Kunyeperana. Unenge usiri priority. Hakuna munari busy. Hakuna munari busy. Inongori prioritization. Unenge usiri priority. Paunona kure kwegala ndekusina mutuku vakareba ye. Hakuna munari busy. Unenge usiri priority. Kure kwega ndekusina mutuku. Nenge usingadiwe tete. Unenge usiri priority. Anokudaga kudana iwe. Wakarara wakaneta. Unomuka uchimanya buruba kushinya. Chimanya uchiendako. Nekuti ndiye priority. Anokudaga kufonera iwe. Maka kuuza mwendiri busy. Kaponota energy. Nekuti ndiye priority. Hakuna munari busy we. Nenge usiri priority. Unenge usiri priority. Unenge usiri priority. Hakuna muna anoti busy. Hakuna muna anoti busy kaiwe. Nenge usingadiwe tete. Unenge usiri priority. Yake. Hakuna munari busy. Hakuna munari busy. Hakuna munari busy. Usingadiwe tete. Hakuna unenge usiri priority.
kutumira text message yemunhu wanoda chaiye chaiye wepamoyo dzese dzimwe dzinenge dzichipinda unenge uchitotuka